Panapa ndakazouya ndichiteera magetsi ndaona tambo yemagetsi yadai ndikacheka ndisedze mba ndigare panapa asi chiri kunetsa ndechekuti toilet iri ipapo kubvira 1980 handina kuchera imwe toilet ndo pane toilet yangu asi vanoramba vachindishungurudza kuri kuuya futi zvemuzukuru anogara apo ari kundisira mugano kuti toilet ngaende kunze kweyadhi ndikuda mugano nepapapa gedhi iro ngaribve mugano wangu ini ndinogara kupi toilet yacho ndinoicherera kupi kana munhu ati mugano apa ini iyo uri mugano wandakaisa kuti ndichere toilet mugano uyo waya iyo ndakanotenga fenzi zvikanzi amufenze fenzi ndinorega sei kufenza fenzi nokuti ndinoda kuti mapango ari kuora ndingarambe ndichiisa fenzi iyoyo muzukuru ari apo mubaba wake nemurume wangu baba naamai baba nemwana iye muzukuru mwana womwana wababa asi ari kuya kuzonisera mugano kutema po neba kupushwa mapatapata kudambuka ndichirohwa ndichinzi musatanyoko hure muroyi enda kumusha kwako ndinonogara kupi ndachembera zvandiri zvino izvi inyaya yekuti ava nababa vaiwirirana ava ndi step mother saka havasiri nyakutanga kugara panzvimbo Vanhu vakatanga kugara panzvimbo vainzwisisana vachiwirirana. Chero vakapanana nzvimbo kuti imboshandisa ndozotora nzvimbo yangu vaizvibvuma manje ava vakungoti nzvimbo idzo dzese ndedzavo havachazvinzwisisa. Ini ndinonzi Antony Chitauro, ndakaberekerwa muno Mabhobho Garandi. Kurarama kwangu kwandiri kuita ndekwenjodo-njodo. Ndakapisirwa dzimba nestep mother yangu muri mushure mekunge tanetsana kuenda kumakoti kusingapere. Mhosva yachena handisi kuziva kuti imhosva yei yandikapara kwavari. Amai ava vakambe kufa kwakaita baba vangu 99 vakaenda kumusha kwavo vakanogara chipo che 17 years vasipo. Inini ndini ndakasara ndiri pamusha ndichichengeta musha iwoyu. Kudzoka kwavakazoita 2015 ndiwo pavakatanga kunetsana neni asi inini semwana handina kutaura kwakaipa kwavari. Ivo ndivo vainditukirira zvitutsi kundipfekenura pane varoora. Saka ii vehama ndibatsireiwo. Tarisai pandiri kugara. Ndine vana 6, vasikana vatatu, vakomana vaviri. E, mumhuri medu pari zvino amai vakashaya, baba vakashaya. Step mother yangu iyi ndakatanga kugara nayo ndine 2 years I mean ndine ndine 8 years saka kugara kwacho haa kuri kutondinetsa panapa ndipo pandiri kutoti ndiwo musha wangu ndakadzingwa pamusha pababa vangu uyezve papfuma yababa vangu yakashandwa nababa vangu naamai vangu handina kana chimwe chete chandikawana uyezve baba vangu vakashaya gore ra 1999 svikira pari nhasi baba vangu havasati vatambwa guva tikutadziswa kutoti titambe guva rababa vangu pamusaka paamai ava saka handizive kuti ndoitawo sei ndibatsireiwo vehama chekutambisa chacho hapana mombe dzese dzakanga dzasiwa nababa vakatengesa Uyezve baba vakanga vasiya vavaka dzimba kuGlendale vakati main house ndeye mwana komana waamainini Gotwe pamwe chete naamai ava. Cottage ndeyangu inini asi ivo vakatengesa zvese handina kana chandikawana. E, amai ava kushaya kwakaita baba vangu vakatengesa imba ya upfumi hwababa wangu ndokubva vaenda kuKaroi kunotenga imwe imba ndiko kwavakanga vachirarama vari. Saka hamenowo zvakavanetsawo ikoko ndipo pavakadzoka kuno kumusha. Saka takangovatambirawo saamai Nyamtsirwa tisingazive kuti tazviisira honyi mumusha. Ndakamboona makauya kudare kwaMambo Makope muchifambira nhau iyo yekupiswa kwedzimba zvekare nenyaya yezvitumba zvainzi zvakatsva zviri mumba imomo. Muhurukuro yataita nastepmother vako vanga vachitaura vachiti imimi makabvisa door repamba pavo Zvekare mukaenda mukanotema tema imba yavo nedemo chingave chiri chokwadi here? Yaa inini zvekutema imba kunyepa, zvedoor kunyepa, manyepo ega ega. Semunhu ane mhosva dzake dzekupisa chitumba chababa nechitumba chemukoma zvese zvakatsvira pamba pangu ipapo. Ende ndino chokwadi kuti ndivo vakapisa nokuti ivo vaitaura vachiti ndakudya kukoti chigiredha chiri kuuya. Dzimba idzi dzisati dzatsva, ndakanga ndine muzukuru wangu anonzi Kindman ndichiita mariji kumunda kwangu kwandakanga ndarimisa netirakita. Ivo vakauya kuzondidzivisa vakati hapana chako pano ende uchazviona. Pamazuva iwaya hapana kupera 3 days dzimba dzakabva dzatsva. Pakatsva dzimba kureva kuti nechitumba chababa Vakanga vatora chitumba ichocho vakupa mwana kuti achengete instead yekuti amai ndovachengete mwana ndobva vamupa mwana kuti achengete chitumba. Saka mwana anga asinawo pokuiswa ndobva achisungirira muberere mukitchen yake. Saka pakitchen yacho neipapo ndopavakapisa imba nechitumba chese chakabva chatsvira ipapo. Saka ndiyo nyaya imwe iri kutinetsa kuti zvichafambiswa sei panyaya yechitumba chacho kuti vachachiita sei, chichawanika kupi, hatichaziva kuti zvichafamba sei nokuti chakatotsva. Chitumba musi unopera kugovewa mbatya dzemunhu Pane zviyo zvishomanana potorwa kana dziri ari murume patorwa tsvimbo potorwa mari kana ingava kana 10 cents kana dhora zvichienderana nokuti zvakamira sei nguva iyoyo. Vanotora vozvisungirira pajira rewhite wozviisa musaga wozvisunganidza netsvimbo yacho pamwe chete izvozvo zvakadaro. Izvozvo zvinoiswa zvinochengetwa panzvimbo musi unotambwa guva ndomusi wanenge wakuda kutamba guva ndopazvinosunungurwa vanhu vakufamba kunotsvaga kumashope shope kunotsvaga kuti zvakamira sei votsanangurirwa neshope shope ichishandisa mari iye inenge yabviswa pazvinhu zvinenge zvasungwa zviye ndo mafambiro azvinoita kana kuri kumukadzi anoisa pureti nezviyo e, zvosungirwa zvakadaro nemari yacho nedhora kana kuti 10 cents kudhara vaiita ma5 cents vaisungirira zvakadaro saka ndo mafambiro anoita nyaya yechitumba chitumba ndo chinozoshandiswa panenge pakuda kurohwa guva hamukwanise kurohwa guva pasina chitumba chacho nokuti zviyo zvacho zvirimo izvozvo ndozvinonoiswa muzviyo zvavanenge vakuita chimera zviye ndozvinonoiswa imomo zviyo zvinenge zvabva muchitumba imomo zvishomanana izvozvo saka chakakosha hachisi chinhu chokungoti vanhu vanongoita zvokungoita zvokungotamba nacho kana kuchichovha chovha chinenge chifanira kuchovhwa kana pachinenge chasiiwa chiri chaiswa nasahwira ipapa hapafanirwi kuti chinge chichichovhwa chovhwa Zvino apa chakanga chakuchovhwa waisa pano amai vari ah, tabva tapererwa kushaya kuziva kuti zvinombofamba sei. Pari pakuvaka baba vangu ndivo vakavaka, ivo vakanga vasingauye kuno, vaigara kubasa kwaishanda baba vangu. Isu tisu takachaya zvidhina izvozvo sevana kuti tiwane pekugara, ivo hapana chavo chavakaita. Magariro angu andiri kuita pari zvino, chikumbiro changu chandiri kuitawo kumhuri yeZimbabwe, dai vandibatsirawo nezvekupfeka nezvekufuga pamwe nechikafu kuti ndiwane kuraramisawo mhuri yangu. Uyezve zvitumba zvakatsva izvi chaiva chitumba chababa vangu nechemukoma wangu zvaigara pamba pangu. Ndini ndaizvichengeta nokuti ivo mumba machaigara vakachibisa ndokubva vachisiya pamusuwo wemba yangu inini panguva dzandaishanda ndichichengetawo mombe dzemumwe munhu womuno mumusha saka ndakapedza mazuva maviri ndisina kusvika pamusha ndakapedzawo mazuva maviri ndisati ndasvika pamba pandikazouya ndipo pandikaona chitumba chababa vangu chakaiswa pamusuwo pebhedhuru rangu Ndakasumuka ndakaenda kumukoma wangu mukuru aigara kupurazi kunonzi kwaTramurate ndakanosuma kuti mukoma ndaona chitumba chababa chakaiswa pa, pamusuwo webhedhuru mukoma wakanditi chitore uchisungire muberere saka ndakanga ndakachisungirira muberere chitumba ichocho saka pavakapisa dzimba ndipo pakabva patsvawo zvitumba izvozvo tsvimbo iyi kutsva kwakaita zvitumba zvakangowira pasi saka Vekwashe vakati musaone chamunobata, zvechokwadi hatina kubata, asi takazoona chitumba ichocho patsvimbo iyoyo pasisina. Takazoiona yakandwa kuseri kwebhedhuru rangu nanhasi ndipo pairi. Inini kuyanana nevanin'ina vangu tinotaura tichiti kuchena kwekunze tinofanirwa kuti tigadzire baba, asi amai vanobva vapinda pazviri vachitaurawo vana vavo kuti hazviite kuti mugadzire baba venyu. Ini chishuwo changu ndechekuti ndanga ndichikumbirawo kunewo kwamambo vauye panzvimbo vandidimburirowo panonzi pangu. Kurarama kwandiri kuitawo ndiri kutoponawo nemaricho. Nguwowo dziri kupfekawo vana vangu ndakapuwawo nehama neshamwari kuti vana vaone kusimira. Neniwo ndese ndakatopuwawo nehama neshamwari kuti ndionewo kupfeka. Saka ndiyo chishuwo changu chandiri kukumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti vandibatsirewo nezvekupfeka, kufuga nechikafu chakatsvirwawo mumba umu. Ndakatsvirwa nemibhedha, ndakatsvirwa nemidziyo yese yemudzimai nembatya dzese dzemudzimai.